Apa munhu anenge ati regai ndingoti natei zviite nani ndingozvirovera. Hama dzedu tiri kutambura vakomana, tiri kutambura vanhu vaMwari. Tarisai muone matinhirwo ari kuitwa vanhu pano paMesina paShell Garage apa. Vari kutamburwa zvakaoma kwete zvishoma. Vanhu vese vari kutinhwa kudzokera kunyika kwavo kwavakabva kuZimbabwe. Zvakaoma vanhu vaMwari. Zvakaoma munongoita kunzwa imi. Munongoita kuudzwa muchinzwa imi. Kudzoserwa vese zvavo hapana ari kusara vakomana. Nyika yeZimbabwe muone kuti yakaoma sei. Tarisai muone zviri kuitika veduwe. Zimbabwe ngaichinje.